kazoi muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita muchirongwa Another Level. Nasi uno tiri ku Mash Best National West Province Chegutu to be precise. Ndofunga mangona mkoma wandinawo kuti ndo vakuru vemusha weChegutu. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Tinokukurudzirai muri Zimbabwe to like, share and subscribe Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Nasi tiri kukwira manera, tiri pane rimwe level. Regai ndikuzivisei muyenzi ati naye zuva nasi. Makadiva kuru? Ini ndakanaka koma Andrew Neshamba. Yes, ndafarira chinhu hananzi ndakanaka. I'm beautiful, I'm handsome. Kutanga kwatiri kuita chirongwa Another Level. Asi tisati tatanga kutaura namukoma, regai timboona. Pane chinhu chinondiredza mhepo nongokuda wakadaro mhepo ziripo zinondinedza mundangariro nongokuda wakadaro. Pekutanga tingade kuziva kuti ndiani anonzi Obed Chari? Ya mukoma Andrew Obed Chari, muimbi akazvarirwa kumasvingo na baba namai Chari, and currently ari kutaura ari muChegutu. Kumasvingo kupi chaiko? Kumasvingo tikasvika kumasvingo province tinobva taenda kuBikita district. Tichibva mudistrict imomo tobva tapinda anzi Negovano. Alright. Ndimo mune rukuvhute izvi. Tingade kuziva kuzvikoro zvamakadzidza nhoroondo yeupenyu hwenyu. Munomboyera chii mutupo wenyu? Isusu nevamwe vese vekwangu nemadzibamba angu tinoyera mutupo unonzi moyo chirandu. Akomana. Yeah. Rakira ndinaro apa ndandina Alan Chimbetu, moyo zvakare kwamuri moyo muri vana sekuru vangu. Okay. Ndakaona vamwe vakutonditumira tuma messages kuti muzukuru ombera. Akomana ndiregerere. Hamuchatoombera pana. Pakanaka endirai nyumberi. Saka ndanchitaura kuti ndinoyera moyo. Ini ndakadzidza pachikoro chinonzi Chada Primary School. Ndikaita grade 7 yangu ipapo. Then ndikamboti fudze mombe. Ndinoziva zvikuru zvekufudza mombe. Ndikazoenda paMarirangwe High School. Ndikati ndakanyora A level yangu 2009. Ndo pandakapedza. Ndapedza kudaro ndikadzokera futi kumombe. Then ndikazoenda paMidlands State University. Ndo pandaka sofa ndo pandati ndimbogumira ipapo muzvidzidzo. Oho. Yeah. Right. Tochiongorora nhoroondo yenyu munyaya dzezvemimhanzi. Zvakauya sei? Zvakatanga rini? Muri kupi? Zvaita sei? Mukoma Neshamba, zvokuimba izvi zvinotanga usingazivi. Ndingati ndakatanga ndiri kuchikoro. Paya panonzi vemakwaya uyai. Chibva tichimhanyirawo ikoko. Tindodzidza malines tichita sei. Saka zvakabva zvazoenda futi kuchechi. Ndichiri kurememba kuti ndaiti ndikashayiwa mukana wokuimba pachechi kwaya. Ndaibva ndichiridza imwe mhere isingaiti. Kana mai vangu vanozviziva nanhasi. Saka ndokwazvakatangira ikoko. Asi zvokuzerekodha izvi takazozviitawo tapinda mutauni muno muChegutu. Tava kuziviswawo kuti kune chinonzi studio, kune chinonzi kurekodha 2012. Ndo pandakarekodha album rangu rokutanga. Rainzi chi album iri? Album iri rainzi Ngoma yaBaba. Ngoma yaBaba. Yeah. Masongs akaita mukurumbira pa album iri ndeapi? Album rese rakaita mukurumbira but raizikanwa navashoma vanga vakandipoteredza nokuti ndanga ndichiri kutanga. Yeah. Redu racho nozuva rina Mebo nderipi? Ndera ndakazotevera manje 2018. Ndo pandakazoita album rinonzi Mari Yambutsa. Rina matracks iwo akaita sana Mebo, vana Batai Manzwi, vana Ngoma yeMugidhi, timu ndeya Nemia. Yeah, vana Gombo. Yeah. Right, quite interesting.
Asi tichitarisa rwendo rwenyu rwemunhau dzemimhanzi, ndikabvunzwa inini ndinogona kuti rwendo rwenyu rwanga rwakapfava zvikuru, nekuda kwokuti musecond album yenyu ndimo mamakabva matoita noise kare munyika yese. Tichikutarisai maitiro amakaita paalbum Mebo, paalbum rine song Mebo naika, yeah. Tichitarisa music industry makabva mangopinda muchiita mbiri, sekufunga kwenyu muchizvitarisa imimi muchizvikombea nevamwe vaimbi muri papi? Yeah, iyoyo comparison iyoyo ichiri kunditi netse. Because ini ndichizvitarisa hangu muindustry yemusic, ndinoona ndichiri mwana, ndichiri munguva yaya yokudzidza, ndichiri mu-learning process imomo, ndichidzidza kuti any artist wandaona, especially chero vamwe vangu ma-upcoming, ndinodzidza, ndakadzidziswa kuti handishai chino one chandinotora pamunhu wega wega. Saka comparison ichiri kundinetsa kuti ndizive kuti ndiri papi, because nguva yangu zhinji ndiri kuisira mukudzidza chaiko. But zvanga zvakaoma sei kuti muite breakthrough from unknown to known? Yeah, ndinoona dzakange dziri nyasha dzaMwari dzakandinhongawo, vanhu vakakwanisa kuteerera. Ndingati song yandakatanga kuona ichiisa breakthrough yangu ndiye yaMebo. Ini ndaitwa muchokwadi ndichitozviimbirawo zvanguwo zvaindinetsawo pamwoyo pangu. Ndiri kuona vanhu vazhinji vari kubatikana nazvo vachiti wakaiwa nepi nyaya yangu, wakaiwa nepi. Indaimba nji ndeyangu ndega, but tikuona vanhu vazhinji vachiti nyaya iyoyo wakaiwa nepi. Saka ipapapo mabva matanga mega panhau yaMebo. Toda kuti asonzwisisa zvakawanda paalbum pasong iyoyo yaMebo, because vazhinji vane mubvunzo iwoyo kuti zvakambonyazofamba sei. Toona vhidhiyo renyu famba vakabata karekeni uchinyazozvita munhu wemanga manga. Makamboita madhirama here imi kuchikoro? Ya, ndichiri kurangarira kuti na ticha vangu, ticha Matande, vakandidzidzisa ndiri grade 7 paChada Primary School. Taiti first term ndeye kumhanya, second term ndeye mabhora, then third term ndiri kurangarira kuti kwaipisa, saka taizoitwa makwaya nemadhirama. Saka handizivi kuti vakandipika sei. Vakati iwewe toda kuti udi umboti extra drama. Ndopega pandaka extra drama ipa. Yeah. But makafunga sei rwiyo rwenyu urwu? Maitiro maita kuburuka muzupko rekeni muchipinda munodyirwa, ndime here makafunga imomo? Makanyorerwa here script iyoyo? Zvakafamba sei? Nyaya yakaitika kwandiri, bozi inini muindustry ndingati kumusic kazhinji ndinonyanya kubatsirwa nemapersonal experiences angu, zvinhu zvandinosangana nazvo mukurarama, then ndozvibuilda ndeisa art. Saka ipo paya pana Mebo pane zvimwe zvinhu zvaingodzoka zvakadaro. Bozi ndiri kuremember kuti musi wa14 October ndakadzika bhazi murengi imomo yaMakare, ndichibva kumusha ndichitotanga kupinda mutauni. Saka ipo paya pezupuko ndakangodzosa pakadaro, harisi drama, kangodzosa zvakadaro. Saka mapersonal experiences iwayo andinenge ndakararama ndiye akandibatsira kuti ndiite come out with Mebo. But ndo character yenyu here marespect ramaita mukadzi paya? Hazvimbonyanyi kusiyana mukoma neshamba. Inini Mebo ndinomurespecta zvikuru. Ndofunga pane zvandichatotara pamusoro penyu album randakabudisa izvi 2021 uno. Pamusoro pake Mebo. I respect Mebo zvokuti. Asi Mebo atori munhu ariko here kana kuti imi makaroora here? Hamunambotiudza nezve? Ya, sure ipapo. Vanhu vanotonditi Mebo, but ndinoda kunzi Babanisha. Ndonzi Babanisha. Ndine mwana wangu musikana first born, then mumwe wandakazoti Obed Junior. Saka ndine true vana. Nerespect hombe. Saka character yaMebo iyi makaifunga sei? Character yaMebo handina kufunga. But ndopaya pandachambotaura kuti ndaingotora
zvinhu zvandaiona zvichiitika. Maybe mwana akazvarirwa muno mutown asi ini ndakazvarirwa kumusha. Saka handingadi kureva nhema kuti kukura ndiri kuchikoro ndaikura sezvinongoitwa vamwe vakomana, asi tichisanganawo nevasikanawo vanenge vari kumusha ikoko, tichinyorerana tsamba dziya dzine dzakadhirowa zvima love heart, tobva tobaya nekapfumo so kureva kuti wandibaya pamwoyo, hamunozviziva imi mukoma neshamba. But kwaiva kumusha. But pandakazouya kuno kumanje kuti ndichikwanisa kuno adjusta kuvasikana vagarawo vari mutaundi, neniwo ndaifudzawo mombe dzangu. Saka izvi zvezvo semuimbi zvakandipa songo. Pane pandakangoshora pamwe chete pasongo yenyu ipapo muchienda kuzvidhina, so kuna aishanda kuzvidhina wamaiti ndiye baba here? Amuona here sekuti ipapo maifanira kuita character yemunhu mukuru? Ndoona unge age wise aingoita unge ichokwadi. Susu tinonyanya kuziva Mabel, asi imimi kubva pamatanga music business, tingati song yenyu yamunoti ndo the best song ndeipi uyezve why? Kwete yakanyanya kufarwa nevanhu, but yenyu yamunofila kuti this is the best song. Song inondibata uyezve ichidzorera simba mandiri. Ndinoona rwendo rwemusic runogosha zvikuru. Saka pane mamwe masongs atinokurudzirwa naMwari, so atinoti kana tichiimba tinowana power, even tikasangana nemachallenges akaita sei, but tikangoimba song iyoyo chete inondipa power. Pane song iripo inonzi Ngoma yeMugidhi yandakaburudzirwa naMwari ipapo. Ipopo yaipa ndaizama kutaurawo nyaya dzemachallenges atiri kusangana nawo semaartist muindustry. Asi ndakazviimba noti kuti ndichichidzire vanhu, but ndichida kupa simba kune vamwe kuti even mukasangana nemaproblems akadaro, Mwari ndiye akatituma. Handindambotaura paya kuti ini ndakatoenda kuchikoro ndichida kutoitawo zvechikoro. Ndingadai ndakatosungawo tai yangu ndiri muofisi ndichiita zvechikoro, but Mwari vakandituma kuti enda kumusic. Saka ivo ndivo Mwari vanoziva. Saka song iyoyo kana ndichiimba ndinonzwa power. Ne toona pa video makabuda muchimba nemwe munhu akada kufanana nemi, mune ukama here? Mfana wangu hakuna mumwe, ndidi hakuna mumwe ndidiwe kumatongo, ndinemba nemufana wangu. Okay. Anondibatsira pamabeki vocals paya kana mumadances mukomana wacho anokakata. Andi kuna Mabel, character Mabel akaroorwa here? Musikana wedu weku Mabel akawani. Okay. Ndezvipi zvamunoda kutaurawo pamusoro pekunge achimbwa zita rekunzi Mabel, ari character Mabel, nemabudiro akaita akagonawo zvakadini kunge achikwanisa kutora character iyoyo? Ndinofunga pana Mabel apa pakashanda Mwari, because Mabel munhu watakaona ndingati a day before video riri tikamusvitsa. Pane mumwe musikana watakanga tamboapproacha kuti atibatsire kuita ipo paya, but akazobatika musi wacho. Saka Mabel takangosangana naye, tachikumbira kuti utibatsirewo kuti uite semudzimai wangu. Akamborowa neana kuti aiwa zvindoita mudzimai wenyu zvese. Ndikati hai ndezvepa video chete, zvingori zvezuva rimwe tiri mberi kwekamera tichingobva zvatopera. Saka ndinonakidzwa so nekuresponda kwaakaita, ende munhu uyauya akazviita neshungu dzake dzose zvokuti chero nemiwo vaone vanoona munyatsoona kuti mwana uyu ipo vaipa hatina kumboita marehearsals kana chii, takangori kana tatoenda naye mberi kwekamera akatoita zvakakufadza izvi. Mane mavideos mangani? Kusvika nhasika gozi ine mamwe mavideo ari kupisa izvozvi paYouTube atakaisa ari 5. Gore rino ra2021 ipo pano ndakatogara pano izvizvi kuri kubvira kuYouTube page kwedu nenyaya yemavideos iwayo.
then panana pa album ngoma yebaba ndofunga takaisa ma videos 6 then pana mari yambudzapo tikaisa futi mamwe ma videos 6 ndamamutikofu this current album iri regore rino 2021 rine ma videos 5 but tichitori mu process yekugadzira mamwe ma videos zvokuti tichasvika ma 10 but izvozvi tiri pa 19 tine ma videos 19. Ndinoona pamuno ita ma video yenyu munoratidza ukama hwenyu nechechi yenyu. Tingati pane here contribution iri kuitwawo zvakare nechechi yenyu towards your music? Ndikati Ziyoni mina mato yenyu mihombe ndisvike bandiri nyasha dzowedenga. Ziyoni mukomane shamba. Ndine mwesongo yandakagadzira ndichida kuzivisa vateereri kuti kuZiyoni ndo kwandakagadzira. Hongu mai vangu vakandizvara nababa vangu vakandizvara but kakuzogadzirwa kuZiyoni. Saka contribution ina mwari wacho weZiyoni nemaziyoni acho andigoni kuitsanangura. Andigoni kuitsanangura. Vanokubatsira zvikuru. Vanondibatsira zvikuru. Vakatanga kundibatsira nemashoko chaiwo. Vateereri vari paZiyoni vakandibatsira nemashoko kuti music iyi hatisati tamboinzwa. Ndikati aiwa kana musati mamboinzwa saka haina kwainoenda zvanzi aiwa. Music unofana kupinda muindustry usina kwawakarerekera uri wega kuti zvive zvinyuwani. Airoro shoko iroro rakandipa simba kusvika ndakutozikanwaona na mukoma Andrew Neshamba nhasi takatogarawo navo nokuda kweZiyoni. Ndiri kutenda. Ewa zvinofadza zvikuru. Tichidzoka zvakare mu chikwata chenyu tingati makawanda zvakadini? Takawanda. Bozi ndofunga vanhu vandiri kuimba navo pa front line vema vocals ndofunga tiri 5. Kozo ya team yangu yemagitari ndofunga tiri 5 zvekare guitar 10. Then kune vamwe vazhinji vanenge vachishanda behind the scenes vanotiitira zvemarketing nemanagement yedu. Chikwata chakati kure izvo. Ndisati ndakanganwa ndingafare zvikuru mukambondiimbira mepo. Manje yakareba ka 13 minutes 22 seconds. Aiwa, ikotsvagai maseconds amuri kuda ipapo. Papi pamuri kuda imi chaipo pamuno. Ndoda paya pekuzvininipisa murume achizvitaura nothing. Panonzi nditsvagai tinzwe parusongo yenyu. Hanzi foni yangu chimbudze meme. Pane pamwe pavanonyanya kuzvidzikisa stere. Akusi kunopedzira kundaya kuti Mwari. Okay. Mwana wevanhu uyu Mwari. Alright, tsvagai pamunoda. Mwana wevanhu uyu Mwari. Uyu mepo wamakandipa. Ini ndiri chifudza mombe sezvizvi. Ndinomupei. Rudo ndo rwakatisanganisa. Zvinhu zvizhinji pamwe zvaanodawo semwanasikana semudzimai zvisati zvanyatsodi kubatana asi ndinomupei. Ndingaiteiko Mwari ye ndingaiteiko Mwari ye ini ndoiteiko Mwari ye ini ndoiteiko Mwari ye uyu mwana wevanhu Mwari ye uyo wamakandipa Mwari ye achapfekeiko Mwari ye ko achadyei Mwari ye saka ndinotsvagawo basa Mwari ye ndinotsa dedi yanga aripo. Dedi yanga aripo ka. Bati kambaka mabatiro akanoita nemaimbiro akakaita reuro raitinzwa. Chii chakaitika muupenyu wenyu? Ndingati muupenyu hwerudo to be more specific. Ndoda ngurondedzera
kaupenyu kerudo mukoma neshamba kuti munoona murudo mukoma neshamba kuna umwe munhu waunoda so but iwe unenge uchiti ukazvitsveta apa iye ukamutsveta apa unenge uchiona kuti handidere here ndakita kunge ndakutodzikisira mwana wevanhu nokungomukanda shoko rokuti ndokuda iye maybe klasi yake wakazvitarisawo neklasi yako iwewe unotamza but because of love ka rudo ka runongoti rukatomera rukatoimeja ipapo harijike sadza kumba nofunga mumwe mimbi anonzi Japreza akazemba ruyo rwainditapirira rwokuti hanzi mai vaibvunza kuti unombonzwei chii chaizvo chiri kumboitika pauri iwewe paunomuona chaichimboitsondi ndikati mukuru uyu ane nyaya yangu namebho here saka vanhu vakatipoteredza vaitoto vakuru apo madima ambotisiei mwana wevanhu iyeye hamuzokwanisi kuti munge but ndakaramba ndichidzoka kusvika iye angondida zvakadaro. Sezvamunoziva mukoma Obet tine zvakare WhatsApp group Red Rumors Media. Saka chino chikamu ndechemibvunzo iri kubva kune mafans enyu ari zvakare muDrumas Media. Kune veruzhinji musazvinetsei kana muchida kupinda mu WhatsApp group irori iri, zvamunongoita chete kutumira picture screenshot inoratidza kuti makasubscribe kuDrumas Media, then mobva masenda message yakanzi join, JOIN. Vamwe vari kunditumira message yekuti joy, aiwa haisi joy, join. Then tobva takuisai mugrupu iroro. Naizvozvo ndine mibvunzo yabva kumafans eDrumas, mafans enyu. Hanzi chekutanga ndinoda musvitse message iyi kwaari pavidhio raakaita rinonzi sorry, rakanaka chaizvo. Asi pese panoimba zvina Mebo mukati, ngaashandise musikana waakashandisa pasong yaMebo. Ndo mashoko ekutanga menoti munoda kuresponda here kwaari? Ipapo ndinoda kutanga kukutendai nekungopinda kwamakaita ipapo paYouTube. Ndinovimba kuti paalbum iroro pasong iyo inonzi Sorry Mebo makasubscribewo kuchannel yedu mukatitsigira. Ndinokutendai kutaura kudaro kureva kuti makaona, but mashoko enyu taanzwa ekuti tise Mebo chaiye wamunoziva aripo hana kwaanoenda. Tazviwa vatsigiri vedu. Ndikasaziva Mebo sorry, pamwe ndinokutadzira neune Mebo sorry. Hanzi tiudzewo relationship yenyu neyoung brother yenyu wamunoimba naye. Ndakazvifarira hangu, it seems munowirirana zvisingaite. Dhi uyu takamuimba futi tikati Dhi wekumatongo. Pana Sorry tikadzoka futi this current video Sorry Mebo tikati baba munini Dhi ava ndo zvavari, mamwe mafarire avo kunenge kunyomba. Munoziva mukoma neshamba, vana baba munini so zvavanombeta kuna ana mai guru. We never know, pamwe ana mai guru vanogona kubatikana because kana arisa Dhi anoti nemo Dhi mufana wangu. Anombonzani zita rake infu? Anonzi Darlington. Mujaya asati awana yeye Darlington. Arutori pa wanted. Atori pa wanted mukoma na yeye. Ndofunga vasikana vari pa wanted vari kuzvinzwawo zvakare. Right. Hanzi pane pandinoda mubvunze kuti haangaitiwo here video imwe nemurume wokuimba ndashaiwa paumire chaipo. Ndinoona sekuti vakabudisa song imwe vari pamwe, Zimbabwe ingawedzera kutinhira. Ichokwadi shoko tarinzwa zvikuru. Vanonzi baba vaBhosvo Mutombe ndi elder vangu vekuZion. Tiri muurongwa izvezvi maita kunge maprofita zvikuru
nokuti tiri muurongwa izvi zvekuti tikubudisirei song inongobuda nevhidhiyo racho kawani. Notenda zvikuru. Wokupedzesera hanzi zvomubvunzei kuti ane madzimai mangani uye music yake asawanza magitari oro keyboard. Ndangoita zvokurova do nedanda ndokuti zvinyasobuda zvine umhizha. Ndotanga pamubvunzo wekutanga wabvunzwa kuti ndine madzimai mangani. Aya nerondedzero dzese dziya pana Mabel shuwa ndotsvaka zveumwere vedu we. Mabel ndiye mudzimai wangu iyeye wandiri kuda kuti ndikumbire kuna Mwari kuti kusvika ndichinzi ndaradzikidzwa kofini rangu apa ndinenge ndichingori na iyeye one boss so far. Zvishoma shoma zvinhu zvandaona zvitiki zviti kuti nditsvage umwe izvozvo anowacha anobika musikana anotsvaira mumba. Kumusha kwedu paKrismasi ipapa akatobva negrocery kuna baba namai vandandichambotaura vaya. Saka handina pandino. Anombonzani mukadzi wenyu anoera chii zvakare? Nekuti vazhinji vanoti ndiri mukadzi 1 tauda kuti munyasomutaura mukadzi wacho zita raye. Mumwe nemumwe anenge achingonzi wakanzwa here ndichikutaura wakanzwa here ndichikutaura anodzani mukadzi wenyu? Chekutanga ndingati Mabel muyera moyo. But ndoda kuti mundibatise. Makaroora hanzvadzi? Handina kuroora hanzvadzi. Mabel moyo mutupo wakanyanya kukura une mabranches akadimurwa. Chinzwa iyo. Reason iyoyo akandipa pandakamutsvetera. Tsvetera kwedu kumasvingo toti kutsvetera. Akati ndiri muyera moyo mukoma. Ndikati aiwa unoyera moyo echi. Saka takazonoziyana kumabhazi enhingi. But iye anonzi Mabel. Ndoritori zita rake. Ndine song yandiri kuda kuimba next album 2022 yandiri kupa rutendo kunana baba vaMabel. Saka handikupei senemu yake. Imi ngoziva kuti anonzi Mabel. Pamwe mukamboti dombi chana tingonzwa mamwe mashoko yamuri kumunyorera kana Mabel. Ndingazofarisa bozi ndiri kunyora song yakati koshei zvikuru nekuti ndiri kunyora vanhu vano respectwa zvikuru kureva ivo baba vaMabel vacho namai vaMabel vacho. Ndingangokudzai kuti pane zvandiri kutenda ipapa. Asi chokwadi here kuti varume vanonyanya 1 kufamba nevana vavo, 2 kuimbira madzimai avo vane misikanzo? Panapa inini handidi kuzvichenura kuti ndakarurama. Inini handina kururama. Ndosaka makaona ndakaimba song inonzi sorry. Kana zviri zveupenyu hwerudo izvi. Ndiri murume asi murume wechidiki kana kuti I'm a young man. Ndine zvinhu zvizhinji zvandinodzidza mumarriage saka handina kururama. Zvinhu zvese zvandinotadza ndinofunga zvimwe zvacho ndakambozvitaura pasong iyo inonzi Mabel sorry. Semurume wechidiki mumba ndichiri kudzidza zvinhu zvakawanda ndichiti ndikadonha umwe musi ndodini ndomukawo. Saka asi handina musikanzwa, handidi kuita musikanzwa. Aiwa zvinofadza zvikuru. Pane here mashoko amungade kusiyira mhuri yeZimbabwe? Mhuri yeZimbabwe ndinoda kukutendai nekutsigira kwamunondiita kubva kualbum rangu rekutanga rinonzi Ngoma yaBaba. Nyaya yangu yaningada kukusira iri paalbum ratakaita iri rinonzi Ubuntu riri kubvira kunana YouTube, riri kubvira kuma radio stations nekunana ZTV. Nhasi tiri inonzi Another Level, tiri pano paDrumas naMukomane Shamba. Kuruda kutobvira ikoko. Ndinoda kuti mhuri yeZimbabwe album iri takariti ubuntu kureva hunhu. Zvisingarevi kuti inini ndinoziva hunhu, asi semuimbi ndinodzisirwa zvinhu zvokuimba naMwari. Album iroro rakazara dzidziso iripo maringe netsika namagariro zvedu. Ndinokukurudzirai kuti mumba teererai album irero, tsvagai masongs iwayo, endai paYouTube page pedu
Obit Chari and Hackren Stars mundoona ma videos aripo, mundoona ma songs aripo. Mukoma neshamba kune inonzi Spotify yakavhurwa muno mu Zimbabwe, vakatitendera kuti vanhu vachi access music pa Spotify. Yakazara, takadira music yedu ipapo, vanoda kunoona new music yedu endai ipapo. Kunana Amazon, kunana Deezer, kunana WhatsApp groups, munopinda pama numbers edu atichakupai. Ndingati ndo mashoko andinoda kukusirai, asi andikanganwe kutenda. Ndoda kutotanga kutenda pano mukoma Andrew neshamba and team ne chirongwa chavo chavauya nacho vatifambira kuno kuChegutu. Ndoda kukusiya ndichikudzai kuti endai pa YouTube yavataura mundoona zvizhinji ipapo. Ndofunga zvimwe mamuchitonzwa vachitaura nezvana mukoma Tryson kuti varipo ipapo pa drummers ipapo. Ndinokukurudzirai kuti muende ipapo nokuti zvine link. Inini nana Alan nana Sulu nana mukoma Tryson tiri muno kuma Shonaland best West best tichibatirana nezvemimhanzi. Saka ndinokurudzirai kuti musvike pama platforms avo muzvionere. Ndatenda hangu. Musati mabva ipapo tingade kuziva zvakare kuti muchigara musha mudoko wakadai seweChegutu, muchifamba vanhu vanokuonai sei tichitarisa kuti mutori celebrity? Chegutu ndimo mumba mangu. Saka inini muno muChegutu pangaite chifambiso pangasaita chifambiso, inini ndinoda kufamba muno mune tsoka. Nokuti chinhu chakandisvitsa panapa mukoma Andrew, vanhu ava vamunoona vanonditi iwe shamwari uya pano, ndobva ndoenda wondidzidzisa kuti shamwari music yawatanga pane pakati pepe. Saka management yangu tinogara takanetsana nayo vana Mr Manyange nana Mr Chinengo vachinditi aiwa iwe ifamba nemota ita so. Ndikati no, inini ndiri kuzvifambira netsoka nokuti simba refish riri muhove mumvura mainogara. Saka inini ndichiona Chegutu imvura, ini ndiri fish, ndivo vanondipa simba, ndivo vanondipa mazana. Saka muno ndinotofamba ndichibva pane izvi ndotopinda mutown. But kanjani kucheukwa nekunongedzerwa vakangondishedza ndinosvika. Izvozvi voice rangu rakatsvetera nezuro ndakaswera ndichiimba new album hanzi batiimbire baba namai. Vana mai handizi kuti ndakanyanya kuzovatokonya pato. Kwazivai vateereri, ini ndinoitwa Courage Manyange, ndinogarawo muno muChegutu. kuHackren Stars ndinoshanda namukoma Obit Chari, ndinobatsirawo stage manager. Ndinoona zviri paground, ndinoshanda nawo. Muchidimbu chandingada kutaura pamusoro peinonzi Hackren Stars. Chikwata cheHackren Stars chakatanga kumashure. Ini ndazivana namukoma Obit Chari gore ra2012 kurava kumashure uko vachitanga first album ravo. Tikazomboti paradzane ndichienda kwandaenda ndikazodzoka ndokuchitanga kubata full time team Hackren Stars. I'm proud of mukoma Obit Chari artist. Chandinodada nawo ndechekuti is an artist anokwanisa kuzvinyorera oga music yake, zvinova zvinotadziwa nevamwe vazhinji. Saka mukoma Obit Chari vane chipo. Tine imwe mubvunzo yatinogara tichibvunzana kuti mukuru uyu zvinhu zvaari kuimba apa azviwana kupi, anyora here kana kuti aita zvekurotswa here, apiwa here, nani? Tosara tine question mark. Kureva kuti zvinhu zvavanoita zvinhu zviri amazing, zvinhu zvinokatyamadza kana kuti zvinhu zvinobata vachigonera vanhu vese nemi vateereri. Saka ndingakuti muchidimbu ndo basa rangu tichishanda neHackren Stars. Makadi muri Zimbabwe. Ini ndinoitwa Tunderai Mpoto. Ndiri one of my members Hackren Stars. Tinoshanda namukoma Obit Chari, tirimo muChegutu. Koma Obit Chari ndikavaona ndisekuru, ivo vanonditi sekuru, indinovati sekuru hapana muzukuru. Saka ndinongonakirwa so nemusic yavo, because ndikatarira muitirwo wazvinongoitwa zvinhu zvacho so haungambofungi kuti munhu ari kudzidza, unogona kufunga kuti akapinda mumusic industry kare. Nokuda kongoti chipo chiri paari chakangondinakidza nechekuti vakakurumikasira kudiscover chipo chavo.
saka vanochishandisa sezvachiri, vachiri mukudzidza, vachiri mukukura. Asi ndoda kungotenda vatsigiri veHacklin Stars nokutsigira kwamunoita Mukoma Obert Chari. Zvinhu zvedu zvichiri kudzidzwa, tinofara zvikuru nemakoments enyu nokutibetsera kwamunoita seHacklin Stars. Anga ari mafaro angu mhuri yeZimbabwe kunge tichitandara ana Mukoma Obert. Tasvika kwamvura yacheka makumbo, tasvika pakagumira chirongwa. Ndisekuru muri kurangarira paya ndina Alan Chimbetu, ndichimutaura kuti muri sekuru wangu. Manje ndawana kamwe kakule kari pano zvakare. Asi ndichiri kumboongorora raramo yana sekuru wangu vairamoya. Hanzi muZimbabwe ka handisi kuwanza, asi kana ndikuda kungoedza kuongorora, tine vanhu hanzi vane mukurumbira panyaya dzekuprofita idzi vaera moyo. Hanzi tina Johani Masowe aiera moyo, Wimbo aiera moyo, hanzi Marange muera moyo, Nehando wokutanga moyo, Chaminuko wokutanga moyo. Why? Aisanda tanga hangu kuna natongai moyo ayo nana Peter moyo ayo. Asi ndo zvakataurwa nemwe zvakare, ndofunga muzukuru Oseni. Muri yeZimbabwe tanga tichitandara. Don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Mebo ashinga ire mebo ndongo kuda wakadaro funge obi. Foni yangu haina apu kambuzi meme ndongo kuda wakadaro funge obi. Iye zino andina changu ndereva mati ingoriro va ndongo kuda wakadaro funge obi. Ruzivo rwangu ruri musango. Mirai ndagaya manje ndingawe pano kumatongo muimbe mese. Rwangu ruri musango ndaivefudza mombe ndongo kuda wakadaro funge obi. Ruzivo rwangu ruri musango ndaivefudza mombe ndongo kuda wakadaro funge obi. Kupfeka kwangu hakuna mechi, ndiri chipfeka bhero ndongo kuda wakadaro funge obi. Kupfeka kwangu hakuna mechi, ndiri chipfeka bhero ndongo kuda wakadaro funge obi. Foni yangu haina apu chimbudzi meme ndongo kuda wakadaro funge obi. Foni yangu haina apu chimbudzi meme ndongo kuda wakadaro funge obi. Iye zvino handina changu ningoriro va ndongo kuda wakadaro funge obi. Iye zvino handina changu ningoriro va ndongo kuda wakadaro funge obi. Ndingori mukomana wechechi anoimba kwaya ndongo kuda wakadaro funge obi. Ndingori mukomana wechechi anoimba kwaya ndongo kuda wakadaro funge obi. Mepo wandida ere mepo ndongo kuda wakadaro. Ai muri yeZimbabwe, zita rangu ndinonzi Obert Chari. Pano muri kuona Drumas Media ichakusvitsai ku another higher level. Ya makadi muri yeZimbabwe, inini ndinonzi Darlington Chari. Ndiwe kumatongo. Asi vanhu vanofarira kundishedza kuti ndiwe kumatongo. Handisiwe kuti zita iri rakabva kupi. Inini muchikwata cheHacklin Stars ndini ndinoimba voice riya neriri pamusoro so ndo rangu iroro. Ndo zvandinoita izvozvo. Nhoroondo yenyu muchikwata ichi yakamira sei? Ya nhoroondo yangu muchikwata ichi muchidimbu, inini ndinoimba nemukoma wangu. Usasiya kuti uri mufana wangu. Ndinoimba nemukoma wangu anonzi Obert Chari. Anova uya rapa kana kuti
tinofanira kuvashedza kuti baba anisha. Yes aya. Yeah, wakuziva mba. Right. Saka one day muri kumbozvionawo here muchizotungamira chikwata Blazo Apas. Ipapo maje ada ipapo atongoti kuronga kwa Mwari. Andingatungamidzii kutokubatsira mufana wangu. Mabvunza mubvunzo wakanaka mukoma. Tine song yatinoimba inonzi Jambwa. Kuda angatya kudaira mubvunzo wakadai. Jambwa inotaura pamusoro penhaka. Inini Obed Chari kana Mwari vakatitora kudenga uko vazvichienderana neage kuti angokura vakuru vane tume inonzi hari dzofanzirofa kureva kuti munhu anenge akura. Ini kana ndikatotanga kufa mufana wangu iyeyo toda kuti atore Hackren Stars agoenda nayo. Zvikundinakidza mabva mandifungisa mumwe aitonga nyika. Imi munoda kuzobva nekufa anditi? Saka ndati iwe unoda here kuzomboendawo pai? Aiwa, mama taura nyaya yepasi ndo yatanga tichidavira, but tichiri vapenyu kutodarisa izvezvi. Ndingati kwete kuna Digit, kuHackren Stars yose. Vafana vangu ini ndakati dzidzeiwo pandakadzidza ipapo kusvika pandakadzidza ipapo. Ndinoda kuti vafana vangu vese vandiri kushanda navo vese vasarudze, umwe naumwe azvi-identify, azvidiscover kuti anokwanisa chii, kuitira kuti chero mangwana kana achitonzwa kuti zvatoita neniwo ndichitoona kuti kwaari zvaita atoita come out with a different project kana iyo kuimba. Iro zita rekuti Hackren Stars iri makariwana kupi, zvinomborevei? Nzvimbo ino yatiri yamasvika pano nepamusha pano pamakatodzika panonzi paHackren, kureva Hartley. Hackren chishona chiri kureva kuti Hartley. Takangetira vana mbuya kuti vasazozviruma vachida kuzama kutaura chirungu. Then kuhistory dzedu dzechechi yeZCC, Hackren kana tichiti Hackren ndimo makatanga kutumwa mutumwa unonzi Samuel Mutendi. Ndo paakatanga kuprofita kwama muchambotaura kuya. Ndo maakatanga basa muno. Saka rimwe zita tinototi pazvakatangira. Saka makatangira kereke yeZCC, mukatangira futi chikwata chinonzi Hackren chokuimba. Aiwa, tinotenda zvikuru. Tinotenda nenguva yenyu, asi mukoma dhiwe kumatongo ndoda kuti musati mabva mungotiroera one kambo kamunoti ndo favorite song yenyu pamasongs ese amakaita. Alright. Favorite song yangu yandinoti nini ndo favorite sorry maybe. Favorite song yangu sorry maybe manje. Ngatirore yoyo akakuimba ndo yanofarira ere bambo ndo yamunofarira ndo yandinofarira ngatirore yoyo. Alright. Foni yangu yandinokurambidza kubata inopinda zvimwe zvandinovanza. Foni yangu yandinokurambidza kubata inopinda zvimwe zvandinovanza. Baba munini dia vandozva asi ndozva ndiri mamwe mavarire avo kunenge kunyomba madzokwedu izhinji vamwe vanodzamisa minemo madzisawira ekumaraini michowe kukutsopodza kuzama kuyera kusimba kwako asi kana ndakakutadzira ndikasaziva mebo sorry. Membo amene zvakaitirwa. Ndakanga ndichiti nguva yenyu yakwana yekuti muchienda assist pandinenge ndakakutarisa isu ndinoramba ndichiwana mwe mubvunzo nenge chiuya. Amunambotaura zvemhuri yenyu, makazvarwa muri vangani? Uyezve chikundishamisa dhiyo kumatongo roda kutanga kuita mhanza mukuru asati ane mari. Chii chiri kuitika? Imari yawadisa. Imotiudzai nezvemhuri yenyu.
mumuri medu tinozvarwa tiri vangani zviya 8. Tinozvarwa tiri 8. It's a big family. Baba namai vangu vakaita basa guru chose. Ndofunga vakagona kungoti vakomana 4 vasikana 4. Vakagona ratio dzacho dzakamira dzakanaka. Ndo mamiriro akaita mhuri yababa namai chani. Aiwa, tinotenda zvikuru nenguva yamatipa. Ngoma ya baba, ngoma ya baba, ngoma ya baba ya. Ngoma ya baba, ngoma ya baba, ngoma ya baba. Ngoma hii ndiyo yavakatamba nerimwe zuva nawaikadona. Ngoma hii ndiyo yavakatamba nerimwe zuva nawaikadona. Ya bwana. Ya. Ya. Chova.